Skype Choroshketa baza zvine bazare is king killer prince dance gangster ha ndanyora tsamba kune baba munangarwa ndaza vanhu vachishora panhau dzemugwagwa vakakwana kozi vari kushora kana pachigaro pachona imi munenge muri kutoporonga ndeipi presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti kuranitsi nezvitemo kwamuri presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti mari chiboi ane zvitemo mitengo yakakwira kubva zvakangouya korona zimbabwe nezvikwereta ina kupiwa dhona asi dzimwe nyika dziro raundi dzakahwina mudharagarwe tichakutema nemabwe zvari kuita pachigaro uchiporonga tichakudzinga manje manje ndeipi presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti kuranitsi nezvitemo kwamuri presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti mari chiboi ane zvitemo nanhasi une sikabva yekwandunge ane mishonga yekuchipinge zimbabwe yese yangozara mazirombe vanhu vakutambura vachingotamba chitsvambe iwe unotodai iri shamu kana kurohwa nemamadhamu kozi uri kubhosha uchibhosha asi uchazoita saskamu ndeipi presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti kuranitsi nezvitemo kwamuri presidenti ndangoti ndikumwese muri sei presidenti mari chiboi ane zvitemo mitengo yakakwira kubva zvakangouya korona zimbabwe nezvikwereta ina kupiwa dhona asi dzimwe nyika dziro raundi dzakahwina mudharagarwe tichakutema nemabwe zvari kuita pachigaro uchiporonga tichakudzinga manje manje ndeipi presidenti ndangoti ndikumwe